Dare mambo mapinda lakumu machimera na tatenda janji uyo lakumu arupomera tatenda kuti urudana nemudzimai wangu ndizvo here chokwadi mambo pamusoro mambo pamusoro makurukota nevose vakateerera Rukumbiro mangari, kutapine mudari, atitsana ngurire. Ape dari, nyaya yake, zvezere. Pamusoro mambo, makurukota nevakateerera. Ine ndasungisa murume uyu. Edza kutaurisa. Ndasungisa murume uyu nemhosva yekuti ari kudanana nemudzimai wangu. Ndakabata mukadzi wangu achishandisa foni yavatezvara kutaura nemurume uyu wandasungisa. Ndibva ndaona mameseji ndopandakazonotaurawo kuna namai vangu. Ndapedza kutaura nanamai vangu. Ndakaona zvakuda kuita kunge zvakuda ita violence nekuti ndandine foni yavatezvara icho ndaenda ndatora. Ndopatakazoenda kwasabhuku, sabhuku kati haikwanisike kutaurika pano, weititsvagei vekwamambo. Vekwamambo vachibva vauya ndivakazokwanisa kuyananisa kusvikana nhasi tasvika pano. Kana vapedza munochira kuti vapedze. Vapedza mambo. Mumangari, wavuri kunzwa here mhosva yauri kupomerwa nemumangari. Wainzwisisa? Ndenzisisa mambo wacho. Une bvuma here mhosva yauri kupomerwa kana kuti unoiramba? Mhosva ndine bvuma ichokwadi. Taitaura tisimamisi. Tisanangura zvaifamba sei? Dare rikutsikane. Chakaitika ndechekuti taifambidzana nemudzimai wake. Taimbofambidzana in fact. Saka chakazoitika ndechekuti mudzimai wake kufambidzana kwataiita. Ane nhumbiwo yakanditengerawo ini kufambidzana kwataiita. Saka takazongoparadzana takusatadza kuitirana wakadiki diki ndobva tapesana. Saka chazoita ndechekuti ini ndo ndaida kuenda kubasa. Ndanga ndafonera nasisi wangu kuti ndakuonera basa kukundura kuya kubasa. Saka mudzimai uyu ndofunga pamakanzuwa kuti ngomara leta sei akuda kubuda. Saka mudzimai uyu akabva ndita ndanga ndoda kutaura naye mameseji. Akunditi kwewe ndanzwa kuti uda kubuda. Ndiri kudawo hembe yangu ndakaita sei ndakakutengera. Tikati alright. Iwo chita plani dzekuti tese tikuone ndikupe chi hembe yako. Ndozva zvakaitika mambo. Gatibvunze zvakare chiti iwewe hembe dzawa kwatengera yanga iri hembe yerudzi. Akatotengerwa uyu kwazvo. Ndijere auya atengerwa ne girlfriend mukadzi wouyu. Hauzoteerera nyaya yenyu. Alright, okay. Indirembe. Ndaida kuti ngojekesera tingofamba nedare zvakakwana. Handazvinzwisisa zvangu. Nekuti mumwe akangoti nhumbi chete angona kuti pakaenda kachifika chii, wakatengerwe chii. Ai, T-shirt. Ndiri kuziva zvakati wakanga uchinatsoziva here kuti uyu mukadzi wemunhu kana kuti wakanga usingazivi kuti mukadzi wemunhu. Hakuziva ndaiziva mambo. Makadana kungu yakadii? Ndofunga ndezvemwedzi. Ukona kuti ndofunga kana tsanangura chaizvo kuti kadai. Ndezvemwedzi. Wakambodya bota? Handi. Uri pere mudzimai? Uya. Anonza nemudzimai? Lokadia kapfuwa. Kafa wambiri. Aha, ndira zvemberi. Igai chinge zvishomanara tibvudze kumudzimai. Mudzimai nawe uri kutaurwa pana pa uri wainzwisa wainzwaka? Uri kuibvuma here? Right, zvakanaka. Igai nditi zvishomanana mupurisa imboisumuka zvishomanana imboyewo pakatapa. All right. Okay. Right.
Turati tinazonzwisa uchiti unatsotsanangura uchitiwo ichokwadi here kuti murume wekonga uchidana naye chokwadi. Ong. Makada kongwa yakadi. Mwedzi. Kwemwedzi. Wakamudza here kuti ndiro murume wangu akati akanga achinatsozviziva. Izvi. Iwo izvoro nomurume wako zvakare. Right. Zvino nhasi uri kuti kudi semudzimai nekuti varume vavavira. Wagara pakati pavo. Uchaenda kupa. Apa pari kuenda pesa. Murume wako chaende upi? Chisepera kune murume wako. Stiriki hakuna zvokuti zvokunyengerera. Right. Changamira. Murume ari kubvuma mhosva yekutaura kuti chokwadi akanga achidana nemukadzi wemunhu. Ende iye ari kubvumawo zvakare mukadzi wacho ari kubvumawo zvakare pamberi pedare zvakuzara mukombe kuti chokwadi takadana kwazvo kumwedzi wese. Nobune zvakanaka. Iwewe. Iwewe mudzimai. Wati ndaidana naye. Waida kuti zvisvike kupi? Mira zvinoita zviti ndosaka ndakaramba ndiri. Aidati iwo pawakadana naye waiti zvisvike kupi? Hapana. Kungotaura naye. Makavata vese makaenda kubonde. Ku zvave mutengera t-shirt waiti zvita sei? Maona zvikuitika muzimbabwe. Mhosva tinogara kupa tinogara chipa mama varume ava. Asi kazhinji kazhinji madzimai ndivanhu vane chi. Mhosva. Uyu mwana wewe aiziva kuchachiya zvekuti ndine murume 1. Iwe nemudzimai. Iwe nemudzimai. Wangaonai. Iwe zvazva kuti uyu murume wako. Uyu. Takaparadzana. Asi kauti mudzimai wavo. You and your room is by way. Right. Now, kwe uri kutaura mudzimai. Taigara tese asi takaparadza. Chinonzi mudzimai chiko, munoziva here imi? Kana uchinzi munhu une mudzimai kana une murume kuita sei? Maigara mese asi makaparadzana. Mama makaroorana. Mama kangotorana chete. Saka muchagara mese. Makarambani. Iwe taura chizwa. Changamire. Hatina kumborambana. Inini murume wangu takanetsana nyaya yekuti murume wangu ndaizviziva kuti ari kudanana namadha. Murume wangu panoonoka kuuya ndobva ndamubvunza kuti sei anoonoka kuuya. Murume wangu akati ndidi zvokubvunziwa. Ndopakatangira nyaya ipapo akarara achipopota mangwana acho bvanditi kurusiwa kupopota bvanditi oi mari yekuenda kumba kwenyu ndokuenda kwatikaita. Ndina 1 week. Hamuna 1 week? Hakuna 1 week asati dzanatsokwana. Uyo asara achibatwa namadha. Hatina kutomborambana. Kurambana hatina. Asi kuti vanhu takangonetsana chete. Kurambana imi manga mapenga kuti uyu ari kudana nouyu. Ini kubvunza kwandakaita semunhu yanga nenyaya dzake kwari abatokwidza poisi. Ndizvozvo. Saka zvakanzi chimbosuduruka. Zvakanzi chimbosuduruka chimboenda. Saka pana pangangu zveka nemunhu wekuti haina ndira mudzimai. Haya mukadzi aripo. Mukadzi aripo. Alright, fine. Now iwe zvere kuti mudzimai wako. Iwe. Vakambogara vese saka vaiziva kuti mudzimai wako.
Saka waidanana sei nemunhu uchiziva kuti mudzimai murume munhu. Wangonzwa kumuda zvino. Taurisa taurisa iwe. Iye ndakataurisa. Iye ndakandipfimba. Ndiye akakupfimba. Ndibvo wamuda. Saka uya uchamuda. Taurisa. Tunoneza bozinu zvangu akazvituta kazviendesa vakatutana namai vavo vakatuta zvindo mvura uya uchabuda here iwe mvunzo ndipanisa haukwanisi kupindura mvunzo haukwanisi pamusoro imambo zvinoneza bozinu zvangu zvese akazvituta kudhara kuti mukadzi achara akatozvituta zvinhu zvangu zvese kubva kune mapendi angu mapendi angu akagara nayo mune mushonga irimo mapendi mangu dzimwe hembe dziri kwa dzimwe hembe dzangu akanodzisa kwamai vake ndokune hembe dzimwe dzangu handina kana hembe kana chitupa changu ndisa anazvo akazviitire izvozvo akati hanchandida bvatuta zvinhu zvangu nana mai vake akabva nosvikanda pamba pavambereke vangu saka isu timuka kuseni ndakazona zvinhu zviri panze ndakabvunza kuti mashikanda ezvanza handichakuda vakakanda zvinhu zvangu panze abva zvaya kuno akapa chikodzero chekuti handichakuda Akati zonine kuti ndakubata nema message. Ndakubata nema message. Iwewe uri kuti chikone mudzima yako. Musoro imambo. Handina kututa zvino. Zvino vakatanga kututa vachiparadza ndofunga tino. Aiwa ndati uri kuti kudine mudzima yako. Aiwa ngavadzire zvavo kumba chingete vanhu. Asi wangombo waisa parutivi. Handina. Vaingotuta vega vachitiza vega ina handina kana mbukana kutsamwedzana nako kana kuvatuka kana kuvabvunza handina. Vakangotuta zvinhu kana saka uyu wamuregererawo pakupfimbana nowe ngavauye zvavo vagare kumba vachengete vana handina kuvadzinga taurisa handina kuvadzinga ngavauye zvavo kumba vachengete vana vavo nyaya iri panapa yati kutonga panapa haisi nyaya yekuti ndakamubata kana kuti akaenda pabonde neshi neuyu handiti inyaya yekuti ndakaona machi mameseji erudo ndizvoka yehembe kuti wakatengera hembe kwawo ika ndo rudo rwacho kairwo ndo rudo rwacho rwati kutaura irwo uya kana meseji ehembe zvichiendera nenyasha nenyaya yerudo ndo zvakamugumburisawo asi haana kuona iwe newe muri pabonde ndizvoka iwewo murume wako haana kuona uyu ari pabonde nechi neuyu ehe good saka nyaya yatoda kuti hapana pandiye kuti rudo imi mamai makakanganisa imi ndoda kuchajai it's very bad kuti undingochazvoti murume wangu ndinaye uyu ane mudzimai wake wendira mberi nekuti nekurwadzisa kunoda nemudzimai ndoda kuti zvibve izvozvezvo mukati memadzimai ndoda kuchajai imi munori pambudzi mbiri kumurume wenyu mazvizwa mazvinzwa here ehe vabereki vako vari pano vari pana paso ehe vari papi muri pano kababa imi ndimi vabereki vouyu makagara zvekwamuri ikoko ndimi vabereki vomwana kaka ehe uyu akakonzera dambudziko mukati momumba yake uyu rekunodana nemumwe murume wechi umwe mudzimai achirwadzisa murume wake kana anga asachamude angada akangoenda kuna akangoya kwamubaba ini hanchada murume wangu toya kudare kuno toramba sevanhu oda zvake mumwechi mumurume kwete kuti ane murume mumba akudana nemwe futichi murume mbudzi mbiri dzaunochadzvaropa uyu kumuripa uyu kurwadza kwamukamuita wazvinzwa wanzwaka mbudzi dzacho dzobva kwauri uko kumusha kwako uko iwo ndinoisa kubatsira kudisciplina iwe kuti hazvauruta zvinonyadzisa musha haungamboti uri mumba wakudana futi nechi nemurume hazviite dai wangotaura kuti akandipfimba akandida zvaitonzwika zvino akakupfimba ukabuda wakatomutengera t-shirt iwewe achiti zvako ungadaiwa muno munhu shotati akandimanikidza akanga ndichindipushira kuti andide ndimude zvainzwika zvino katoenda kunotenga t-shirt hazviite izvozvezvo uyu wakaputsa waida kuputsa imba yemunhu kai hongu changa ehe saka uri kutira sei kumurumuu handizivei iye kuti ari kufunga uchi iwe uri kudei kunou
Hai, papu ina ndikuwa nisi kuchaje njenga. Kana basko rusha uri kana bara. Arizo muzoro vawe. Tidamo njenga basko. Asa zvakurwadza. Zvakandirwadza. Umpe mutungu. Ora zvakanaka. Mudunhu rangu inini handikurudzire vanhu kuti vaite nyaya dzakadai vane dzimba. Nokuti dzimba idzi muchiona dzakamira kudai ndiwo musimboti wenyika. Kupusika kwadzo kuragiza kunoragiza kundengendeka kana kuti kushekeka kwenyika. Dzimba dzakawanda dzikapusika zvati nyika ina kumira zvakadi. Zvakanaka zvakasimba. Saka isi kuti munyika mudunhu mangu handikurudzire zvinhu zvakaita saizvozvo. Uyu njanji uyu ainyatsoziva chaizvo kuti uyu mukadzi womunhu. Ndobva akonza musikana ndobva amuda. Varutira zvauti havana kuda asi hatingazvigona hatigone kumezha kuti makaenda kubonde here kana kuti havana. Hatingazvizivi izvozvo. Tomboti isu havana kuenda kubonde uye havana kunge vabatwa mameseji avo. Zvaizosvika kupi? Zvaisvika kupi? Obviously ndiko zvainanga. Ndiko zvainanga. Saka nemhaka iyo zvakangofanana kudana nemukadzi womunhu. Toda kukudzivirira nemutongo wemombe. Iwe unobvisa mombe iyo uchipa ushu. Ushu. Unofanira kubhadhara muti toda kuti zvidzivirire izvozvo tsika yakadaro hatiide. Matunhu. Yakaipa. Unorwadzisa mukadzi wako. Unorwadzisa chiti futi. Waputsa imba yako. Uri kuputsa imba yemumwe munhu. Unobhadhara munhu. Danda fedha. Waifanira kubhadhara mukadzi uma damages kurwadza kwamuri. Wamubvisa futi mumba uchinyepa kuti handina mukadzi panapa. Haunyari. Huh? Muta basa rangu torana mishi. Torana mishi ichi. Ichi zunguzika mama mugero. Munu mururi ichi. It's very bad. Mupe jeti kubatira zvinhu zvacho izvozvo.